Tokuchikanzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor mufaro wangu kutinge tiri pano sepamazuva ose pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tiinayo inopinduruka nehumbo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka makasununguka kutumira mibvunzo yedu kunhamba dziri pazasi apa kana dzinoti 772918335. Sunungukai kutumira mibvunzo yenyu tinobatsirana. Regai tipindure mibvunzo wabvunzwa zvakare neimwe hama panapa uri kuti iyo kunai pastor Bhaibheri rinoti kudii pamusoro pekudzidzira martial arts or boxing? Yeah, this is a very interesting question. Okay, so Bhaibheri rinoti kudii kana munhu akasarudza ake kuda kuti atrain martial arts kana kuti boxing. Now, regai nditange ndichiti martial arts hachisi chinhu one. Martial arts inouya pamhando dzakasiyana-siyana. Inogona kunge ichinzi karate, inogona kunge ichinzi kung fu, inogona kunge ichinzi taekwondo. Zvese izvozvo imhando dzinouya under the umbrella term yekuti martial arts. But chiri common pazviri zvose ndezvekuti zvese masport kana kuti there are arts with their origins in the eastern countries, Asian eastern countries, ndokwatinoona martial arts. Saka chekutanga chandoda kuti tibva tatoziva ndechekuti martial arts, especially takatarisa kwainobva, it's a religion on its own. It's a religion on its own in the sense that you cannot say you've trained martial arts kana usati wadzidziswa the art of separating the body from the mind or linking the body and the mind. Ndokwazvinototangira kunzi unofanira kuburitsa zvimwe zvese zvauinazvo mupfungwa dzako wosiya mind yako empty, so that a certain spirit will then come and be upon you, a spirit of excellence, a spirit of meditation, a spirit of chakati, a spirit of mazwa azvinopiwa, but muchaonera kuti muzoone ngozi iri pazviri. Saka pavanenge vachita iyoyo meditation iyoyo kuri kuBuddhism, which is the major religion in the ancient Near East as well, even Far East, even in fact Far East, because Buddhism is Japan and China. So in the religion of Buddhism, that meditation which is empty your brain of anything that you are thinking of, they are actually evoking or inviting the spirit of Buddha to either take control or take over. So when the spirit of Buddha takes over, they believed Buddha was one of the great gods, the karate and kung fu. So kana mweya wa Buddha wa mauri, it means ndo akukucontroller. You can now practice those things. You can now hit walls without feeling any pain and do all sorts of things. Yeah, you can anticipate moves and so forth. But chinonzi martial arts in general, it's a religion. Chinamato. Saponoko chinzi empty brain zako, empty. You must empty your soul and let the spirit of martial arts take over. Watopinzwa mune chimwe chinamato. Saka regai ndiverenge dautanga kuerenga 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Or do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God? Ndigumire ipapo. Hamuzivire kuti miviri yenyu itemberi yamwe yamutsvena wamakapiwa naMwari. So God created us so that he through the agency of the Holy Spirit can dwell in us. Ndozvinoda Mwari. Saka martial arts iri kuti buritsa zviri mauri. Tise zvinofana kuuyamo. So when you embrace martial arts, you are actually blocking the Holy Spirit from dwelling in you, and you are evoking and inviting other spirits to be in you. And mind you, there are only two spirits in contention of control of the human body, and that is the spirit of God or the spirit of the devil. The spirit of the devil can manifest in many other forms, and one of them is through the spirit of Buddhism, which is the brainchild of martial arts. Saka unenge watopinzwa muchinamato chisiri icho. It's very difficult for you to be well and fully trained in martial arts and at the same time to have the spirit of God dwelling in you, because azvigarisani zvinhu izvozvo. Kuti utonzi waita martial arts wadzinga mweya wanga uri mauri, uri kunzi ndimwe yamutsveni anogara mauri, watomudzinga and wakutendera umwe mweya kuti upinde mauri. Matthew chapter 12 verse 43, 44 na 45. Matthew 12, 43, 44, 45. When an unclean spirit goes out of a man, he goes through the dry places seeking rest and finds none. Then he says, I will return to my house from which I came. And when he comes, he finds it empty, swept and put in order. Then he goes and takes with him 7 other spirits, more wicked than himself, and they enter and dwell there. And the last state of that man is worse than the first. So shall it also be with this wicked generation. So paunodziburitsa zviri mauri uchidzinga mweya mutsvene mauri, wosara usisina any spirit taking over,
when the spirit of the devil, the demons come now and see that hapana mweya mutsvene ari mauri, hanzi inonodaidzana iwe yogara, and your condition will be worse than ever. Saka any religion inokuudza kuti empty yourself is actually a religion of the devil, because what you will be emptying yourself is the Holy Spirit of God which dwells in you. You see now, so mukaverenga even Ephesians, let's read Ephesians 4 verse 27. Tinzoti inoti kudii, inoti panapa, do not give place to the devil. So the moment you empty yourself of the Holy Spirit, you are giving place to the devil. But Paul is saying, don't give place to the devil. Usatombope Satan mukana. Then ndopedzisa ndiri pa boxing, rikaitanga neprinciple iri pana Exodus 21 verse 18 na 19. Exodus 21 verse 18 na 19. Inoti iyo, if men contend with each other, and one strikes the other with a stone or with his fist, and he does not die but is confined to his bed, if he rises again and walks about outside with his staff, then he who struck him shall be acquitted. He shall only pay for the loss of his time, and shall provide for him to be thoroughly healed. Saka inotori mhosva pamberi paMwari even mukarwa matadzirana. Matotadzirana kuti mandikanganisira taakurwa pana mhanzi moti kikikikikiki. Either wotora whip unochaya kana nechibhakera kuti munhu ba okuvara zvekuenda kuchipatara, hanzi unofanira kumuripira time yaakawaste ari kuchipatara. Saka kokuzoti kurwa yenyu muchiita zvekutamba. Kana matambotsamwisana kuti kunzi Mwari aiti unofanira kuripa, kutozorwa muchiita boxing, muchikikiritsana, muchipondana misoro, muchiita zvekutamba, what more. So izvozvo handifungi kuti unganzi mutambo kuti Mwari anosvika oroverera maoko. So basically what we are saying is starting from martial arts, because vazhinji vanoita martial arts vari kuti inenge chida kuzvichengetedza nekuzvidzivirira. Mapisarema inoti anochengeta guta achichengeta pasina Mwari ari kuitira anochengeta pasina, it's in vain. Saka haugoni kuzvidzivirira uchidzinga mweya mutsvene muupenyu hwako kuti ndakunozviprotecta ndiri ndoga. Saka it's not even an excuse for you to enter into such arts, because ma-arts and ma-sports anodzinga Mwari. Any sport that you cannot invite God to be part, then it's not a good sport. Any sport that will end up hurting someone physically or in other way cannot be a good sport, because the Bible encourages us as believers to love our neighbors as we love ourselves. Zvinozopona kwachiponda munhu chiya kuti ndomuita sei, mwambona wachiunyanisa kumeso, wachikunga, wachiponda, wachirikita. There is no way you can say you would love that person. So I don't think the Bible is for such types of sports. Ndoda kudai kuti tabatsirika, Mwari atiitire zvakanaka. Amen.